inoyi nezviri kuitika munyika yeZimbabwe, VP Constantine Chiwenga vakunyasorodza kuti vari kudikanwa nevanhu. Panguva ine from the opposition within the ruling party ZANU-PF itself and the opposition inozikanwa ma-opposition parties anozikanwa kuti ano-opposite the ruling party. Ndisanapinda mashoko ari kubuda panguva ino kuchionekwa kunzi VP Constantine Chiwenga vachionekwa kunzi he is the last man standing. Panguva ino ari kufighta against corruption, ari kufighta against zvigananda. Panguva ino panoonekwa kunzi ma-opposition parties ese, they are now fearing ZANU-PF. They are now fearing to be caught, to be jailed, to be tortured, and they like still go subscribe or like on the bell. Like continue paendo ya chipomsaru vanoposta VP Constantine Chiwenga picture ravo riri popular iro kubudanyira achiti General Chiwenga is so presidential that even the opposition are afraid of him. However, General Chiwenga is coming, no doubt. Ndo wording iri kupiwa aiwa zvigananda panguva ine vachiudza kuti VP Constantine Chiwenga is coming. Panguva ine pari kuonekwa kunzi VP Constantine Chiwenga havachangobatikiri pese pese. Mukaona ma-pre-camp meetings anenge achiitikwa mbungwa waonekwa kuma-meetings ezvigananda. Last week kunoonekwa kunzi kwava kune ma-crucial events inosanganisira nethe sona address yemutungamiri wenyika inosanganiswa kunzi it is a crucial event. VP Constantine Chiwenga havana kuwanikwako. Panguva ino zvichasorodza kuti VP Constantine Chiwenga after the People's National Conference, VP Chiwenga akabuda pachina akataura kuti so this house uPolitburo inosapota zvigananda. We do not know what VP Constantine Chiwenga is now planning behind the scenes. Zvinotiko zvinyasorodza kuti VP Constantine Chiwenga nemaforces avo sezviri kubuda zvitaurwa naTemba Mliswa, muri kuona maadresi ari kuita achiataka VP Constantine Chiwenga and wife. Vari kubuda pachena vachitaura mashoko ekuti there is a military intelligence iri kuraniwa naVP Constantine Chiwenga pamwe chete nehis wife iri kuataka kana kuopoza mutungamiri wenyika. It has been seen according kune masuspicions akataurwa naTemba Mliswa kuti during the sona address pakaita ma-electricity blackouts in the parliament. Vachiuya panguva ino yachilebula vachiti it was caused aiwa ne-some military personnels vanoonekwa kunzi they are supporting VP Constantine Chiwenga. Mbudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Penda comment section medu za mafunguro enyu. So subscribe or like, chit on the bell icon.